Point 5 Creator Studios. Feel the story. Know the story. Like Souls, Mind 5 Creator Studios. Pamwe pacho hapatomboda kana kushandisa mafeelings. Pamwe pacho hapatomboda kana kushandisa chikoro. Pamwe pacho hapatombode kana kushandisa pfungwa. Panongoda wisdom dzaunozarurirwa namusikavanhu. Woona kuti no man, this is not right. This is wrong. We have been suffering for a long time. Tichingosupporta zvinhu izvi. Now it's high time we pack our bags and start moving. 90% yematambudziko atinawo muZimbabwe yakakontributwa nevanhu vemachechi. And the church yechipostori ine a bigger percentage. Ndosaka muchiona vamunangagwa vanofarira kuenda kwana Makandiwa, vamunangagwa vanofarira kuenda kunosangana nana Magaya, vamunangagwa vanofarira kuenda kunosangana nana Hubert Angel, maprofita enhema, maprofita avanoziva kuti kudzichechi dzavo kune vanhu vanovateverera. Vanofarira kuenda kuchipostori. Ende mapostori kuti tisvike patiri panapa, kubva panguva yava Mugabe vainetsa vanhu ava, vachitaura ivo kuti baba Johani ndo vakatumwa vakagadza mutungamiriri vaMugabe. Vamwe vacho vakasvika pakufa. Ndikauya on this platform ndikati handicheme zvinhu zvakadai soho izvi. Munhu anoudza vanhu muchechi make kuti voterai bato reZANU PF, voterai bato reZANU PF. Handizive hangu kuti inguva here kana kuti mazuva here chii chiri kumboda kunyatsoitika, but pafeya, pasina kuvengana, pasina kutukana, pasina kunyombana, mapostori ari kutikuwadza, mapostori ari kutiita let down semhuri yeZimbabwe. Simply because varida kuzonopiwa KFC, Chicken Inn, voita video vachiti sapatina sapatina. The majority iri kuenda kuchipostori right now, they are suffering. Maleaders ndo vakapiwa mota, ndo vakapiwa mari. Pakazomboitawo tumwe tumari vanopiwa $20, $10. Woona unge upenyu huri kutofamba. Instead of them kuti vange vane zvirauro zvavo, vane mabasa, vachikwanisa kunobata hove dzavo, they feel comfortable. Vakanzi handei kurali yakati, itai zvakati. The only person who is benefiting pavideo ndoda kukuratidzai ndiye munharaunda ari kutaura. Anotaura rona isangano rangu rese ndakariudza. Kwangu ndine vafundisi 4. Zvozonzi mota dzako 4 idzi 50,000, 100,000 iyo 200,000 torai maprojects endai munoita. Mari yacho haisvike futi kuvana vesangano. Monzi takutengerai bhazi, takuitirai zvakati, takuitirai zvakati. It doesn't work like that. People should start thinking, start using common sense. Ndaimboseka ndichikura zvichinzi I wonder why common sense is not so common nowadays. Vanhu havasi kufunga because of poverty, nhamo, nzara. Ndo yaita kuti vana veZimbabwe vaita kunge mapenzi kudai so. I don't have anything against the church yechipostori. Nditori nemarelatives anotopinda church yechipostori vanototaura kuti isusu kwedu hatiite zvemusangano, ndevakati nevakati nevakati. Vanoita zvemusangano ndo mapostori andiri kuadresa in this video. Mukai mapostori, changamukai mapostori. Nhamo yamunayo hamusi kuiona here? Chimbozvifunza nezuro kuti nezuro wakadya sadza nei. Chimbofunga pauri ipapapa kuti une mari muaccount mako. Chimbofunga pauri ipapapa kuti school fees yevana waane matemu mangani usingabhadhari. Kusvika pakuti vana vanodzingwa. Yeti musangano uri kukuonesai nhamo iwowo ndo wamunoswera muchiti bho zvekuti
muchinyeperwa naTsaga uyo achitaura kuti hanzi 2030 nyika inenge yanaka. Vakomana, hatisi vana vadiki vanonyengedzwa, hatisi vana vadiki vanotaurirwa zvinhu zvakaita seizvizvi. 2030 nyika inenge yanaka. Konga inakika izvozvi patiri panapa. Yakapinda new dispensation yacho. Chairi kuita chaicho chii? Hapana. Tingori nembavha dziri kuba upfumi hwenyika day in day out. Mapostori ari kuita zvematongerwo enyika. Mapostori ari kutora politics achienda nadzo muchechi. Vaudzei kuti hanzi naDJ Holy makapusa, muri madununu. Hanzi musi wauchaita accident nemota iyoyo yawakapiwa mahara, wozoendeswa papare renyatwa, wosvika pasina mapain killers, ndopa uchaona kuti wakapusa, uri dununu, uri fuza, hausi kushandisa njere. Munoita kunge makaenda kutoilet mukanosiya njere, musoro mazara tsvina dzega dzega. You don't think. Ende vanhu veZimbabwe ndakazozviona kunyanya mapostori aya epolitics aya. Havadi kuitirwa zvinhu soft man. Vada kumboudzwa mashoko anovarwadza kuti vatirimuke, vatange kufunga kuti but zveshuwa apa tiri kubhaisa apa. Uri kurohwa nezuva uchiswera uri muzuva, wosvika kumba wotanga kutsvaga kuti ndodyei. Wafamba futi netsoka. Nyange ukanzi wakwira bhazi rechechi, ibhazi rechechi harisi rako. But madzibaba mhoze nauyo ndo vakapiwa mota, ndo vakapiwa mari. Iwe you are not benefiting anything. You are just being used. You are used. Wombo warasirwa uko. Just like a political condom zvakataurwa naVageza. Fungai mapostori. Fungai mapostori. Ndati ndi address, ndati ndozoplaya zvangu video. I wanted to play the video first and then I'll address mapostori. But hasha dzanga ndinadzo and hasha dzandichiri nadzo right now dzakatowandisa. Haasi ega mapostori. Vana vekuchechi kwaana papa. Munovaziva ana papa vari kusapota ZANU-PF. Munovaziva ana papa venyu ivava. Chimbozvitarisa. Wotarisa kuti muaccount mako unei. What have you benefit from ZANU-PF? Ndopa uchatanga kusvinura kuona kuti pari kubhaizika. Regai tione video iri tinzwe kuti zviri kunzi chii apa. Kusvika 2030 hakuna anenge achiri munhamo. Matambudziko zvese zvinenge zvapera. Zviri kutogadzirwa izvezvi muzita raJesu. Amen. Ndizvo here. Ndikati bill number 3. Munoti kudii? Bill number 3. Zvekuti. Bill number 3. Bill number 3. Bill number 3. Zvekuti. Amen. Inini pano ndotungamirwa nemukuru wangu. Vanoitwa madzibaba Moses Gwasarira. Vakatiudza kuti vakomana munhu wese anofanira kunge achisapota musangano. Saka nemiwo ndauya kwamuri. Ndinokuudzai zvekusapota musangano. Bill number 3 yakanakirei. Onai vakomana. Vision iripo. Zvaisavanyore. Kuti munhu mutema ungakwira ndege. Asi honaika idzi dzatauya nadzo idzi kusvika 2030. Handidi hangu nemashoko angu. Handidi kutsamwisa shamwari dzangu nehama dzangu dzimwe dziri kupinda kuchechi yepostori yakanaka isinei nechekuita nezvematongerwo enyika. Handidi zvangu.
but mazvinzwira mega. Chiko chinoshamisira pakukwira ndege. Tanzwa nekudzikwira ndege idzi tichingokwidza nekudzika. Uchishandisa mari yako futi, mari yemuhomwe, isimbori mari yekuti wakwidzwa neumwe munhu obva akutonga futi. Chii chinoshamisira pamotikari? Tanzwa nekudzidhiraivha mota idzi dzakasiyana siyana idzi. Dzemari yako yaunozvishandira wega, pasina kana kuti ninge azoisa $2 kana $3. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti hanzi vanhu vangu vaparara nenyaya yekushaya zivo. Mavaona avo vari kuparara avo nenyaya yekushaya zivo. Kana wanga usina kudzvanya subscribe button, dzvanya subscribe button for more content like this. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.